Right, makadi muri Zimbabwe. Ndini baba Mutongi. Nasi ndizokuzisa ndakambokutaurira ipa ndikati no mvura gore rino mvura ichange iri shoma. Nakati baba Mutongi watanga. Baba Mutongi hey wati ndiwe Mwari here. Chiona manje izvi pane mvura. Chiona ende kuti rwizinzisi hadzisi kuzara nemvura. Ichava nzvimbo 2-3 ichange ichinaya mvura asi nzvimbo zhinji dzichange dzisina mvura. Apa dakarida kudza futi zvegore rinotera kuti gore rinotera mvura ichauya ichange iriko asi inenge iri shoma. Ichange yozoenda kunoenzana zvishoma shoma mukuenzana kwaichaita ichapfuura mvura yanaya gore rinoi vegore ratukupinda asi zvinenge zvakada kunoenzana zvishoma. Garai mabata zvinhu zvandiri kutaurirai nekuti munozoti aiwa kana totaura pamwe no wakadi wagara wazvitaura nguva ichipo kana kuti dei wakazvitaura gore rapera. Saka ndagara ndakuudzai zviriko mberi. Ndodzoka futi pakati pevanhu vese vane vakadzi vavo ane varume vavo vari kuhura vari kuvanetsa mudzimba umu vakabirwa. Indinokugadzirirai ukadati murume wako agara negirlfriend zvilokane iko tinozvita futi. Ukadati mukadzi wako iwo agarara neboyfriend zvilokane tinozvita futi. Ndini baba Mutongi. Nyika yese yakatekeshera nongonzi baba Mutongi. Hapana asingazive kuti kuvanhu vatema kune mwanakomana waMwari ariko anogere mugore dema. Saka ndinoti matambudziko ese amuinawo akafanira kubirwa, kutambudzika murudo kana une mudiwa wako kana ari kunze kwenyika kana ari muno muZimbabwe uchida kuti ugadzire mudiwa wako kuti mudanane muite rudo chaizvo ndinokugadzira kuti zvinhu zvenyu zvifambe zvakanaka. Saka atina chinonzi ichi chinoramba kana kuti chinozodai. Vane mamainzi vada kugadzirwa mamainzi avo kuti zvinhu zvavo zviende mberi. Ndinokugadzirirai kuti mamainzi enyu zvinhu zvenyu zvibude, zvinhu zvenyu zvifambe zvakanaka. Saka tiri kuti gore rino iri ndakati garai makatenga chibage, garai makatenga chikafu muise mudzimba zvinhu zvichakwira. Ndakazvitaura zvese zvizoona ngati hapana usi Mwari hauna chaunoziva asi zvese zvemurungu zvinose zviri kungoitika. Saka tingoti ngatirambe tichinamata tikumbire kuna Mwari asi mvura kuti mvura svino chocho ichinzi chanaya hapana zvakangomira saizvozvo. Saka Mutongi ndini ndinoziva zvese ndaudza kuti kugore dema ndini chete Jesus. Vanhu vakati aiwa uya afana madungu aiwa anafana madungu. Ndiri kudza izvo zvamuri kuona ndofunga mese muri kuzvina kuti ndo zvayava mvura. Kati inzvimbo diki nzvimbo 2-3 dzichangoibva asi dzimwe nzvimbo zhinji dzichange dzisina mvura yakasimba zviyo zvichaoma. Mombe dzichambopinda padrought yakakura asi tikuramba chingonyengetedza kuti Mwari dei awana mamwe madomwe 3 anoisa kuti mombe dzedu zvipo zvedu zvirarame pamwe nesu vanhu. Mvura yekuteka chaiyo mugodhi, muzvisipiti, muzvibhoho tiwane kurarama. Ndo mazwi mazhinji anenge asiye pakati penyu. Poita futi zvakare vanoda kugadzirwa kuti mabhizinesi avo aende mberi, mabasa avo afambe, vanoda kupiwa. Tine mafuta elaki atinawo mazuva ano ekuti tikakupa mafuta elaki ayo chese chaunoita kungava kutengesa kungava kuita sei zvinhu zvako anenge achingori manake. Saka sanganai mese neMutongi. Chero uri kuUK, uri kuChina, uri kupi, uri kuDubai, tokubatsira online. Ndini baba Mutongi. Ndatenda.